ndinonzi ngofunga kuti kunyama yemunhu haichiwe here. Ndakati ndikamboziva kuti munyama yemunhu ndichiwa, saka munyama yemunhu ndikunochiwa futi kapo. Ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapisi baba amai vaina, dimbura mapisi nyama yenda kutoisa mubhaketi. Rongedza nyama yenda kati adanonoibika. Ndimo ndatora chipani, ndimo ndauya baba, ndimo ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese, ndimo ndazviisa pamoto. Daiso ndada kudya ndikangotumwa 1 piece so. The guru serial killer akachemedza mama mai Mnangagwa mushure mekunge vamuvhizitira kuprison vachida kunonzwisisa pfungwa dzake kuti dzakamira sei. Muinterview yavakaita Animal Zvitsva akaburitsa achikonfirma kuti yes, vanhu ava vanotosvika 25 uye kudarika, uye nyama dzavo dzimwe dzacho akatoita kudya. Pamwe pacho aitora dota renyama dzevanhu dzaanenge apisa, ndidzo dzaizomudirector kuti aende kunoita more robberies. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Munyaya yake yose unoona kuti murume uyu haana moyo zvachose uye haaratidze kana remorse. Ari kutofila kuti ndiye steering kana kuti fandamu wefirimu racho, kana achirondedzera anenge achitoona kuti audience iri kuentertainwa. Ati iye pavanhu vandakauraya pana maine mwana vandakauraya ndikatora nyama yavo nemoyo ndikabika ndikadya, asi nyama yacho yanga yakaomarara. Ndikatoti nyama yemunhu hainaki zvachose. Imwe nyama ndakapisa ndikatora dota ravo kwakusanganisa nemidzi nemafuta. Ndaiti ndikazora ndaiona madiagram epane mari mudzimba dzevanhu, uye ndikazora ndikatanga kushinwa ndaibva ndatoziva kuti mapurisa ava kuuya, kana kuti kumberi kwakaipa rimwe dota. Ndakapa vaprofita nen'anga kuti vawane power. Zvakare aiti iye aichingidzira ropa onwa, ari kudzakanwa more than 200 cups dzeropa ravanhu. Imikani murume uyu amene kuti chii naye. Ati zvakare pane umwe aida kuromba nemikaka, so mikaka yamai vandanga ndauraya yaitova order yeumwe muprofita wemuraini, so ndakatomupa kwanga kwasara kuti andipe mari yangu. Haana kuzokwanisa kundipa mari nekuti akazoona kuti ndatova pawanted. Kana moenda kumaprofita vedu igarai maziva kuti vamwe vacho vanoshanda nemazamu evanhukadzi vanenge vaurayiwa uye vapondwa. Regai tingoisa audio yacho muzvinzwire mukomana achirondedzera nyaya yake. Mama wakasvika pakuvhara kumeso, vakasvika pakuchema. Kumucheto vanozotaura kuti ndinorwadziwa mwoyo nekuita chiitiko chakadai, asi nyaya yake marondedzero aita ndezvokungotiwo angagoti kudii since amai vamubvunza kuti unofila sei nezvawakaita. Ndinyatsonzwisisa zvakauya sei musoro mako kuti uraye vanhu newandu wakadaro? Ndarwadziwa nenzara, ndakabva ndaenda kune imwe imba. Pandakasvika ndichinotsvaga chikafu, saka ndakapinda mumba mandakapinda, amai acho vanga vabuda. Ndikabva ndatora ka 10 kg keupfu. Saka ndikabva ndine doubt ndikati muno zvirimo muno munenge vambuya vanenge vane mari chete, hamuchazodzoka kumanheru ndipo wakatanga ndopandakatanga ndomatangira zvakaita yaya. Saka pandakazotora ka 10 kg kaende vandaenda kumba, ndikabva ndazodzoka kumanheru kuma10 dzekumanheru kokwena. Saka pandakasvika kumanheru ndikasvika amai vaita se vadzoka vari dzomusha uye panga ndambotora ka 10 kg keupfu pai. Ndipandakasvika ndichinoka dhonji kuti amai vachibva vadaira. Zvikanzi ndiani? Ndakati mai matorobwa izvozvo vhurai zvikanzi unopinga une ngozi here? Ndiwaba ufoma kusendika ndino ndachakakuseka. Vaikuziva here? Vanga vaona kuti ndabaka ka 10 kg keupfu kai. Ndikati masizwana nambuya vhurai ambuya ndipakaita se ndipakabva vati ndakupedzera. Ndibva vatora chibheura, ndasina kuona kuti vatora bheura mumba irere zidemo nenge nesimbi rei. Ndibva vachingovhura tunoona ndakavhinika netochi vakabata chibheura. Ndikaona kuti ndakavareka kuvatangira vanobva ntema nechibheura. Saka ndikabva namwe nzvenga paside pedoso padoor frame, ndibva ndavagomora panapa pamhazha panapa nebanga kusingacheke kwacho kwei. Wangwa nebanga iro? Ndandine banga ranga ndakagadzira remusisi official ndwandakadimbura. Kanda kutonika chanzi Columbia nevanoshandisa mapanga vamwe. Saka ndibva varuwa pamhanza panapa, ndibva vadzidzira sodzokera mumba, ndibva vati vachichema mai, ndibva vanodzoka vane simba. Ndibva ndabatira chibheura chemupini wacho, ambuya vanga vane simba mai vavo vataka kuti monyo daiso ndondirigira pasi ndikuramba ndakabata chete. Ndibva
ndivyo kuti amai ava ane simba, ndivyo ndadonedza foni pasi kuti ndibate bheura riri nemaoko 2. Saka pandakabata nemaoko 2 papai, amai ava ndivyo vasiya bheura riri, ndivyo vatora mwana wavo nefoni yangu iyi yangadodonedza pasi, ndivyo vabuda vachimhanya nemwana wavo nefoni yangu. Ndikati ndati kufoni yangu manje ndoumbuka apa ine service screen yangu nginditeere ndingozvipa chivindi. Saka ndipandakabva ndangotora zibheura riri ndakabata riri, ndivyo ndabuda nekuwindo kuseri uku, ivo vachimhanya vakadai ndivyo ndavachimbidzira nouku. Saka vabva vaita on foni iyi. Saka pavakaita on foni iyi ndikabva ndaona kuti uraita amai ava uri apavo vavhara light riri neruoko. Saka pandoda kusvika padhuze pavo ndasina kuziva kuti vamira pane foni chiini nezvidhina patinoda kuti vaimba, ndibva vatora chidhina ndisina kuzviona. Ndibva ndati ambuya ndipe foni yangu mani, zvikanzi iwo foni ndotorumbowa toenda kupolisi mangwana kuseni. Ndikati amai ndokuuraya izvezvo, amai ndibva touraya, ndibva tora chidhina chichi changabata maoko, ndibva nditema mudumbu muno. Saka ndipandakabva ndanzwa hasha, ndikati amai mutonditema, ndati ndipe foni yangu, mari yefoni yangu. Amai ndibva kuti ndimbokupa unopenga. Saka ndipandakabva ndaita chivindi, ndibva ndangonanga kwavani chimhanya ndakabata bheura riri. Ndaida kusvika ndida kuvatema, pandakasvika ndichivarwa kuseri kwareni, ndibva vadonhera pasi, ndibva vanomuka, ndibva ndanovarwa futi kechipiri, ndibva vadonhera pasi kechitatu, ndibva vandiumbatira makumbo ndakamira. Saka ndakabva ndashiya kuti ndikazvitsukunyurisei ipapa vandibata ipapa vakabata zvine simba. Ndibva ndakabva ndangosvotora banga riri patiri panapa, ndibva ndavabaya vachimusana kuno vakandiumbatira. Saka manguva iyo ndibva ndati ndatobaya munhu kaini. Ndio time yekutanga kuuraya. Ndo pakati pakatotangira ipapo. Ndikabva ndatorooneya noti ndabaya munhu zvisho kaini. Ndatanga kutiza svika kumba kungararike hope ndakutorota upeshe kuti moto wabatidza uchadzima amino zvakuti uchaita sei. Saka ndopakatangira nyaya yekuuraya vanhu 2024 iyoyo amai. Apa wanga uchigara kuguru ikoko? Ndaigara kuguru ikoko muruvinga vheri muvhireji. Ndokumusha kwako? Ndomumusha medu. Vabereki vako vanga vakamira sei? Amai vangu baba vangu vakafa 2003 vakafira muno mujeri. Baba vakafa sei? Vaitei baba vasati vasunga? Baba vangu ari mbavha yalof end theft ne. Wakazviziva sei kuti baba imbavha ipi? Vaibaka izvo ataiona ino vaitobvindawo nenenge avaisungwa sinomuchina. Saka wakatanga kubateni ngechi wakabva hanzi mwana wembavha baba wacho imbavha. Saka ndiko zvakatangirawo mai. Saka ipapo hatizoziva kuti pamwe baba akatosiya kutonditemererawo ndichikurawo ndabva ndangopindawo mufield yavaita iyoyo. Asi makambita mese kuba kuona baba? Kunotina mombe. Kamutina mombe kawana. Kunotina mombe kawana. Hamene kunga wadzitora wangosiya wadziunganidza. Saka wanga uchigara naniwo? Ndaigara ndega nepari zvino. Ko kuzouraya vanhu vese ava manje watya pana mai vokutanga ko vese ava kwazenge wakuuraya zvazvaita semanje? Ndoti mweya wakatangira pana mai vandakauraya kutanga ka. Mweya wakabva kungugara wangundibata ndatopfikawo nemweya wekuita se weropa. Chikafu wanga uchiwana kupi? Bhuzi wanga usingagari pamba kaipo? Apa panga ndakutsvagwa zva2025 uyu. Ndanga ndakutiza manje ndichitoziva kuti ndiri muarea imomo ndichiziva kuti ndakabatwa nekuti vanhu pape pakafonirwa paredhiyo ndauraya ndikatanga kutsvagwa nini ndakauraya natete nemwana wavo mwanakomana hanzvadzi yababa vanga vaita sei manje? pandamaivaziva ndipandakatanga kutotorera ngozi yekudura maidora ropo nokuti amai ndavauraya vakabva zouya kuhope ndakarara usiku. Musi wacho iwoyo? Musi wacho iwoyo ndatozviita iyoyo kusvika kuma 3 o'clock dzeusiku ndipandakazorota upedzodzo. Vakati vatotera ichoti moto wabatidza udzime yatova ngozi. Saka ndatotanga kutucha ndibva ndatokiya dho ndikati handizobuda ini ndibva ndatokiya dho ndikati pamwe ndigona vatoriri panze nehama dzavo. Panguva iyo ndakaswera ndakatokiya dho zvishowa mai. Padoka kumanheru ndipo ndakatanga kuzobatidza moto but ndavharavhara moto kuti usabude panze. Panguva iyo ndibva ndadya chikafu chandakaita ndichipedza kudya chikafu manheru aya ndangotirari ndibva ndatofunga tata kurara ndandotsvaga mari. Saka pandikuda kuti muroti pave namai vatobva nemwana wavo vatofamba kudai nemwana wavo anyamudibveyarowa ndavhunduka zvikanzi uri kuenda kupi? Ndakati ndikutendera ndikuvhima muno zvikanzi tanga so mabasa ekuda kuba nokuti avaindiziva muzukuru ndakamuona munhu. Ndikati saka akatongoenda ukatosvika chitotaura kuti ndamuona ita se adarika ndo ndamunyepisa kunge ndakuenda nedirection kwarobva nako. Saka manje akabva gaya kuti pamwe ndikuenda kumba kwake ndibva atanga kutira hafu ndakawanda kunchimuona mukadzi ine mwana wake ndibva asvika papai ndibva atanga kusunga padhoo rake remba. Saka mai ndikava ndanetsa kuti oke kusunga kwateteni umwe wauya imbavha ari kutenda muno mada kuba. Ndakati saka munhu mutengesi ndatombata munhu ndatobatwa nepfungwa dzese ndatombata.
amwe ndivyo ndangobudisa bangarira tanga kumhanya ndikangwena kuseri kwebedroom daiso ndikubudikira pakona so ndibva ada kutiza ndivana mutitsvi ndakati ambuya muri mutengesi muziya ndikanzi mutengesi ndaita sei ndakati imi ndasangana nemapo apa maakudzoka maakuya kuno maakusunga dhori nyanga mambosiya musina kusunga ndichikonzere chei saka ndibva ndatora waya yangu ada kusungisa pamusuwo iyi ndibva ndavhaka musipa mona ndichitanga kuvatonza nemagodzi amai vai nemwana wandibvasara payamai ndichidhonza amai vai ndaenda nakuseri ndibva ndasenda ndavasungirira saka ndavasungirira amai vai ndikasunga maoko ndova ndasungira mamuti saka ndizvanzi uda kutondiuraya naiwe sekuru ndakati imi muri mutengesi kazvikanzi kandandiuraya nemwana wangu samakwai ndikati mandosipira matoziva mutengesi ndatora sura gari godzi womusango ndavasunga musipa ndo ndasungirira muti ndibva varembera ndibva vafa sanga vafa papai ndindati ivangu vari kupi vachifa ndandakatomira amai wasungira ndobva wamira ndo ndamira ndobvaona kuti amai vafa ndo ndatoona kuti amai vai vafa ndibva ndati kumwana wasara kokweko murume wachakauya anosvika mwana achichii mwana ane ejipi zvoma 35 years kumakore ndozita dzangu ziyangu yevana vadiki but kutangira ma5 years uchidzika ipapo svika pa3 ndipandakava ndati amai vataura kuti mwana ndimuraya futi ndondatora gari riri ndinenda ichimhanya kumba kokwe ndisvika kumba kokwe ndibva ndaona mwana yakamira pachivanze manje ambinditanga musodzi yangu yatotanga kutodona iwewe ndati sanga apo pfungwa dzangu dzada kuti ndisiye mwana iyeye ndibva ndati kana ndikamusiya manje amai acho pamwe anogona zungomuka ngozi mo ndafunga zvimwe zvisirizo ndangubata mwana weni hembe dziri pawaya ndada kubvaiza murume wacho kuti paanodzoka kubva kwaenda ukanisvika achiti mukadzi amheni kwaita se kwaenda ndatora nehembe dziri pawaya naiye mwana weni ndibva ndaenda naye kokwe kuna amai vacho kwe ndada nosvika kuna amai acho ndamuvhara fesi kuti asaone chi amai vake ndibva ndamusunga mwana netambo ino ndamurembedza ndibva afa ndangotanga kuda kuchera pandaida kuchera ndikuona pakaomarara saka pandaida kuchera pai ndibva ndikaona pamari pakadimburwa chibutsa pokuti ukatema muti murefu rinenge uri muhombe kanozosara zitsitsi rinenge riri pfupi rere kukazoya moto panobva patsva chibutsa chichipinza moto chi pasi ndibva ndanga ndatanga kufukura chi madhaka ipapo ndichifukura ipamba kapfava zve1 mita nemasendimita ndibva ndati mwana eda kumuisa imomo ndibva ndatora mwana eda ndamuisa chi imomo ndibva ndamufushira ndapindwa nekupfungwa dzemunhu akambonoza kuti ada kuromba but ada kuromba nemunhu wechikadzi adaromba nemukaka tu kuti kuno adaita zvemaini ndibva ndakati ndicheke ipapa ndatora banga ri ndakurodza ndibva ndarodza muchemuche ndinotanga kutobvisa chi mukaka yetu ye nditoisa ndapindwa dzingopfungwa ndakati kunyama yemunhu aijiwe here ndakati ndikambozva munyama yemunhu nejiwa saka munyama yemunhu nogona kujiwa futi kapo ndafunga dzingopfunga ndakutanga kutodimbura mapitsi papa amai vaenda dimbura mapitsi nyama yenda kutoisa mubhaketi rongedza nyama yenda kati ada unonoibika ndibva ndatora chipani ndibva ndauya papa ndibva ndatora chitaka nemoyo nezvimukati zvese ndibva ndazviisa pamoto daiso ndada kudya ndikangotutumawa nepitsi so zvinhu zvaramba kujika nemoyo wangu ndibva waramba ndati munhu ajiwe zveshuwa ndikasanga ndiita sei ndikatenge nditsvake pokufishira amai vai ipa ndikabva ndaenda pane chimwe chichuru so chandikangodirikira vatatanga kufushirwa masaidhi macho meme kuti ndikwanise kuviga chi mapatsi amai vai anga ndikadimbura mapatsi ndindavaisa mumasaidhi muchivarongera masaidhi mome ndibva ndatora mukaka yetuye nemusoro wacho ndini ndibva ndatotakura izvo ndasitakura zve ndini murodhi nemusango kwangachidano nebako kuya ndichatoenda unoba ndatodzokera chi ndaudzokera kwandaigara kurimba kwavherema ndasvika ndangopinda machingopinda mumba mumatanga kuzara nyuchi mandaigara matanga kuzara nyuchi ndikati saka munhu uyu ane spawa kwa ndongozika kuwana nyuchi dzipinda murandi kudi ndatora bhaketi ino ndanoriviga kusango ndariviga kusango kudzidza ndinoungana futi ikokwe kudzimwe dzaungana mumba futi ndakati sanga ndibvise zvinhu zvandakanzi zvikudiwa nemuye ndibva ndabvisa mukaka iri tu ndibva ndaiisa pasaida ndibva ndatora zvamwe zvizvi ndakati manje zvimwe zvese ndingozvitaya pese pese zvinonzvika kuhwema ndidada zvokupisa ndatora mutumbi ino ndaipisa musoro neizvi netsoka dzacho idzi ndibva ndapisa saka pandikapisa papai ndakabva ndachengeta rota reri ndakusa mafuta ekuzoraya kuti ukazora mafuta acho so ukaisa mafuta kwangozora musoro wako so ukangonza uchinyanduka bvudzi kwauri kuenda kwezviziva kuti kwakaita se kwaipa umbazviziva seizvo mushonga wacho ndandinawo wenigreens wefembera
mishonga inooneka musango ka sana ndakabatanidza batadza mishonga yacho kuti handina wanga uchiziva ndachiziva wakaratidzwa nani ndakairoteswa kuhope sokurota ndakavata zvozvi saka mishonga yacho ndakabva sokuedhira nemusoro nedota reri saka pandendikangozora chete kana ndakarara ndikangonzwa ndisinamboti nyaunyau toziva kuti hapana kana chikuitira sechikuitika ndikangonzwa chiti nyaunyau ndoziva kuti pane munhu akakuya panapa kana kuti kwandida kuenda hakuna kumira unomira zvakanaka musango tine mishonga yakadaro musango kaimo mune miti yese munooneka yese miti musina inoshota yese miti irimo turimo saka waitoziva mushonga wacho iwoyo wobatanidza badza nemwe mushonga ndibatanidza waitogara unawo uchitofembera uchitokudza kuti ndoenda pakati mumba menyu kana banditori pane mari yamukaviga mimi nditori kumba kwedu ini toziva kuti amai mari yavo vakaviga pakati pane hembe dzakati ndipa wakatoisa mari nemishonga yaye nemishonga yemusango iyi indiri kumba mipi yangu totanga ndichitoona diagram yemumba menyu zvese ndingobva kumba kwangu uko ndakatongonangachi pamuri waigeza here mushonga ndaizora semafuta mafuta but ndaisa mufese mucooking oil mafuta ekubikisa andondomabhoirisa ari pamwe negani akatonhora ndozotora midzi ndichikanda mbodhoro dzimwe mafuta atonhora aya kandakuzora manje ndechingonyika kagungano ndikanenge chinyika mukabhodhoro memwe ndobva ndaisa paruoko pangu ndikanyika ndoisa paruoko pangu ndenyika ndisa paruoko kana katatu kana kaviri ndidaiso ndoita se tozota ndizvandaita mukaka yetu ndanopachi uye murume wacho aida ainzi Chirweni ainzi Nathan Chirweni so aitogara imo muguru aitogara muguru ikoko ndikwanogara ikoko ndimo ndamupa iri tumusori mukaka ebhato enda nayo kwake ine bhazi pakapuwa nembanje akati mari yangu achazondipa kana dzoka Mozambique nokuti amene kwaida anogadzirwa zvekujusa goridhe kasvika ndipo akazodzoka akunzwa kuti nini ndakutsvagoni nyandaurachi ana tete vai saka manje kuti azoya achindipa manje akutoda kutondibatawo futi mapurisa vakaudza nyaya yemurume uyu ndakatovaudza kuti ndakamukaka tui ndakamupa Nathan Chirweni achiti ada kugwana nagidha dhorobha mumwe wacho ndakamupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandikauraya mudzimai wako kaifudza munhu saka ropa kwari kwawakacheka ndibva wagama ropa racho ndakagama ropa racho uye muprofita endazoprofita wacho yaitauda ropa uyo akandipa zvake 200 US uyu akatanda ropa muprofita muprofita aiti ndere ada muprofita ndizvoziva kuti aneshenzi chibhati akati arikuda ropa asi waiwanei pane zvese izvi kuti uchiwana $200 imhepo idzo dzamai zvangu pandoti kanda kutaura hanguka haimhepo dzinzangosumuka kuti unongongoita zvinhu zvakaipisisa uchiononge zvinhu zvisina kurema zvino zvirikunzwa sei manje wakauraya chandakaona inini ukagara nebanga unoita zvimushonga zvekuromba izvozvo akuuraya vanhu uraya vanhu asi ukagara usingaite izvozvo unogara uri munhu akanaka mwoyo wangu nedzimba nepfungwa amaine zvandakaita dai vangu vachinzwawo vacho ndakakanganisirawo vandiregererawo chitori chikumbiro chokwadi chiripo ndechekuti mukomana anonzi Animal Zvitsva ane chakamugara uye nyaya yekuti hatombomirire kuti paitwe mainvestigations ativiga zvombo nezvimwe zvakadaro anongozvitaurira testament yake nemufaro zvinhu zvinoratidza kuti vanhu vakadai hapana macorrections avachafa vakaita vari mune imwe world of their own. Handizivi zvangu kungave kuri kuita moyo wakashata asi vanhu ava havadeserve kuramba vachidla taxpayers money. Aiwa bodo. Honestly, some people deserve being locked away forever, but visiting to understand his mind. Do you think that actually helps prevent future crimes? Ndo muonero uri kuita vamwe ukati kwaivo mama Auxilia vanga vachindepi vari kuda kuedza kuti vanzwisise kuti pfungwa dzake dzinoshanda sei, zvichatibatsira here tichienda mberi. It really is helpful to know what drove him kuti aite zvekuuraya. I have also learned that there are people out there vanotenga ropa revanhu nenyama yevanhu, which is a great clue to stop it by investigating and locking away ivo vari kutenga ava. It is very helpful kune vaya vanoita zvelaw vanotodzidza the criminal psychology, a criminal mind muma cases anenge akatomboitika kumasure vachiedza kunzwisisa kuti maybe uyuka akakopa ningi uya
zvinobatsira uye zvinodzidzisa vanenge vapinda musituation. Dai mai vakazobakidza foni usiku vakange vaona something like this, vaizoziva kuti if you are trying to escape haubatidze light in the dark, your enemy anobva akuona. From that one again nemwana wavo vakadzokera kumba kunosunga do. There is a lesson. If you see munhu ari hostile, especially uchimuziva like that, zviri nani kusiya atore zvake zvinhu zvake zvacho zvaari kuda. Chinonyatsa kurwadza ndechekuti mukomana uyu ari kutoseka vedweka guys. Ari kutoseka achiexplaina baba vangu vakafira mujere, zvinhu zvetori zvemhuri vakatonditemera nyora, kwaari ritori juku chairo. Dei zvagonekamwa adzosewa kumastreets kana kuti andopuwa kumhuri dzevanhu vakashayikirwa, vava ivo vanoita kuinflicta justice paari. My heart goes out to the victims and their families. The loss of life is always devastating. Such a tragic event leaves deep scars on the community. May they find strength and support during this difficult time. He shares his stories with so much passion. I suspect he enjoys it, especially all the attention yanenge achipiwa nevanhu inomupa manyemwe. Don't indulge him. This is disturbing considering the heinous crimes he committed. He will never repent. Uyo ngagarire ikoko anototyisa. Solitary confinement chaiyo ndiyo yake. Dai zvaibvira taigara tate munhu ngaasungwe chero pahuro chaipo. Guys, ndatya nazvo the way he's explaining as if it is nothing ka. And then mukomana uyu wapa confession yake several times, maintaining the same story over and over and over. But why is he being said the allegedly this there's no allegations here. He has said it with his own mouth, and is kuti allegedly rinozomira pakuita sei amai vaita zvakanaka. That's being a mother of the nation. Chikumbiro ndechekuti munhu yakakodzera kugara kujere. Izvi zvakaoma, zvinotorwadza kana kuteerera. Ava donwa mazita dene vakatovhizitirwa nevakomana vararire mukati nekuti ndo vari kuramba vachisponsor macrimes aya. Kana animals zvitsva akapinda mukati, ivo vakaramba vachida mazamu neropa nezvimwe zvakadaro, vachatsvaka the next player achamanya zvakare achitraumatiza, achiuraya nevanhu vasina mhaka. Kana munhu akasvika pakuuraya nevana vadiki nekuzonoedza kudya zvitaka zvomunhu, hamuoni kuti munhu chii? Munhu hunhu. Kana munhu asina hunhu, hasisi ruchunhu, hapana zvomunhu apa. Zvakaoma hazvo.